Ladies and gentlemen, nhasi tamboenda kuHeathcliff extension kwatakokwa naBishop Marimo. Bishop Marimo munovaziva, vanobatsira vanhu neminamato vanenge vaine matambudziko akasiyana-siyana. Tinowanzovashanyira vari kudombo shava, but nhasi tatirika timboenda pamusha wavo wechipiri. Ndikuona makavaka musha wakanaka chaizvo pano. Aiwa, tinotenda isimba raMwari. Chajaira kana madzibaba yokuti vanenge vangori mutangwena, upenyu hwakangooma. Aiwa, saka zvichinzi unofanira kuropafadzwa neakaropafadzwa. Ehe, ndo simba raMwari zvatinoita. Hadzisi ridzo dzega nhasi misha itoripo yakatoti wandei. Saka tinotenda zvakanyanya. Ehe. Alright. Manga muchimboiteiko mazuva apfuura aya? Ndanga ndichibatsira vanhu. Ndine paya pandakati vanhu 10 vekutanga. Ndo wandakanga ndichimboshanda. Ndakawashanda zvakanyanya, wese wakapa matestimony. Tine vamwe vakanga vachirwara, vane vanhu vakanga vakastroka, tine vanhu vakanga vachipenga nemisha yakanga ichida kugadzirwa. Painzi pakunyanya kupinda maarmed robbery tichigadzira kuti vachingosvika chete vanofanira kufuriza, vanofanira kuita sevarasika, sevakupenga. Zvakaonekwa izvozvo mubasa randakanga ndichiita. Variko vanotofuriza kuti vatsiva kupenga. Kana uchinge wangosvika pamusha wagadzirwa ndo zvinhu zvandakatumwa manje izvozvo. Saka mbavha dzakadaro dzinoda kuti dzigadzirwe kuti munyika marura mbavha, munyika marura mbavha. Kozvikomba zvikasvika futi zvinofuriza. Zvikomba zvine magadziro atinozoitawo nemwe muteuro yekuti munhu anofanira kuti ati akagadzirwa kana asvika aida kuti apinde anofanira kubva angozvimba. Zvinozvimba mabhora kudarika football iya ari mairi, zvekuti munhu anobva atozikanwa kuti ndiro basa rangada kuti abate. Saka anotosvika pakureurura kuti ndine basa randaida kuti ndibate. Alright. Ko vari kuUK vanogadzirwa futi misha yavo here vari kuUK? Kuna UK, kuna Japan, vese vanongondibata. Kazhinji vakandifonera pafoni, anongosenda foto rake, indoita video call, nemavideo call atinoita, achiona zvandinenge ndichiita. Iye ndichiona zvaari kuita kuti ndizvo here, kuti sazoti akanganisa pamuteuro watinenge ndichiita. Mune muchita achingopedza bedzi, zvotofamba zvakanaka. Andinenge ndiri mudarika ndigadzira zvinhu zvangu. Iye ndomunzo kuti gadzira zvinhu zvako, kana kunzi ada kugadzirwa imba yake, onzi bata hembe yemukadzi wako, bata hembe yemurume wako, pfugama, chibata zvakati nezvakati, handiti zvogadziriswa. Kana zvichinge zvapera wotodzi kunzi zvapera, zvamira zvakanaka. Alright. Ko kugadzirwa rombo rakanaka? Rombo rakanaka rinogadzirwa. Wazhinji wada kugadzirwa kuti vanenge vachidawo mari, vanenge vachida pfuma, vanouya vachigadzirirwawo zvinhu zvavo zvichivafambira zvakanaka. Wala nyaya ndanyanyofambirawo nhasi ndeiyi, tinowanzouyawo tichida kutsvaga uchenjeri kubva kwamuri panoitikawo zvinenge zvichiitika zvinenge zvichitrenda zvokuti vanhu vanoda kuziva. Pana Apostle TF Chiwenga ndofunga munovaziva. Nyaya yavo takainzwa kuti imwe nguva vari kurwiswa, nokuti kana uri munhu waMwari, munhu uyauya ndiapostle for the seasoned apostle, kuti kana akataura shoko raMwari raanotaura rinokonzeresa kuti vanhu vadrow attention, kuda kunzwa kuti ari kudii, ende anotaura zvinhu zvine pfungwa dzakarodza. So anogona kurwisana nevanhu vamwe basa raMwari, anogona kurwisana nevamwe vaanogara achingorwisana navo sezvo ari munhu asina waanogona kunge achiyemura. Zvakadaro zvinogona kuitika kana kuti iye pachake anogona kuzvigadzirira downfall yega, nekuti mwedzi waada kuwira nawo pasi wakarwisa vanhu vakawandisa vaMwari, kunyange nevamwe vakuru vanenge vasiri vanhu vaMwari. Wakambokuwira here mwedzi wakadaro? Mwedzi yakadaro inogara ichitombouya kunzi wadana nengi, wadiwa ndonokuziva chokwadi. Saka panyaya yaMwari manje nenyaya yemadzimai inogara iri teki kudai. Ndine musi ndakambonamata uchinzi kwamadzibaba uchitaura kuti ini handichadi, ini handiite madzimai mairi, ini handidi. Madzibaba vakazosvika vatozoita madzimai mairi. Maona vaita madzimai mairi, vanhu muchechi vanotomboeduka. Akaeduka munhu akatorerwa mukadzi, nekuti anotombotora mumwe mukadzi wemunyika, akatotora muchechi imomo ari mukadzi wemunhu. Munhu akagona kueduka muchechi imomo chete akanga ari munhu atorerwa mukadzi. Vamwe vese vanhu vakatowedzera kutoramba vachizara kuti ko chii chinenge chichiitika. Vanhu vanenge vachitenda chipo chemunhu. Saka zviri kuitikwa kuna Chiwenga izvi hazvisi kureva kuti achadonhedzerwa pasi. Pane vanhu vachatanga kutomufarira kubva ipapo, nenyaya yekuti achatowedzera kunyanya kupisa kubatawo basa raMwari, achizama kuita polisi apo kuvhara nyaya dzake. Mukumira naChiwenga kai? Aiwa, nenyaya yekuti munhu waMwari anorwiswa. Nyaya yekumbotaura izwi raMwari handinyanya kukurudzira hangu kuti munhu waMwari arwiswe, nekuti ndinozwisisa kuti mukana 75% to or more up to 90
ndedzemiedzo nekuti nyika yakadhizainwa ine way yekurwisa munhu wese anoda kunamatisa vanhu vakuru vechechi vanorwiswa. So advice mungavape Apostle Chiwenga ndeipa because havasati vataura. Advice yatingavape ndeyekuti ivo varitononoka kutaura, ngavataure iwo nyaya vanowana kutoregera kutoipindura, ngavapfuurire mberi nekuita basa raMwari. Zvekuti tinzwe side rawo iro, aiwa zvinotozikanwa kuti kuedzwa, nekuti kana vacho vakavaedza nevanhu vakaudzwa mashoko havachatomboteera, havachatombovateerera. Saka dai ngavangoramba vachibata basa raMwari. Kuedzwa kuriko kwakatowandisa. Chandakafarira panyaya yavo ndechekuti havana kunzwa repa, vanhu vaiwirirana kasakana zvinhu zvinoitika munhu wenyama zvinogona kuitika. Makanzwa nyaya yemusikana akanaka zvingaite muZimbabwe anonzi Natalie Mandu aipomerwa uroyi. Ya, nyaya dzevaroyi dzinowanika, hadzinei nekuti munhu akanaka kana kuti akaipa. Varoyi vanhu vatingatarisirewo, kusaziva kuti iye ndiye muroyi. Ndaida kuti ndizotarisa, dai kwakunzi akawana mukana wekupinda mudare rangu, ndoma ndaiona kuti zvechokwadi muroyi here kana kuti kupomerwa. Nokuti munhu akapinda mudare rangu kanyari siya remuroyi, handinidhi kutombomubata kana kuti titange kugarisana. Achingopinda chete mudare rangu kana pano payadhi, shaya reuroyi raakutobuda nekuti pano hapasvike muroyi. Saka handisi muroyi kai? Daiva musi muroyi, dai mari muroyi dai matotanga izvezvi. Vanhu vese vanozviziva rimwe next kuti ukangosvika pano une shaya reuroyi, kana uri mbavha wakutoonekwa kuti uyu ane zvaanomboita. Zvinooneka sei? Zvinotoonekwa kuti uyu akambobawo, unotanga kutopenga ucho ndakamboba kwakati. Nokuti ndo minamato yandakagadzirawo panapa kutaura naMwari kudai. Ndo minamato yatinayo kuti chero zvengombe sei tinozoti ipapo takatosimba. Saka munokwanisa kugadzirira vamwe? Tinogadzirira vanhu. Tinogadzirira vanhu kana kuno kuitike vanhu vanotoziya. Kuenda kuna Marimo wakabirwa zvinhu zvavo zvakutofamba. Aiwa, tichivhara tiudzei kuti vanhu makavarongerei pamberi apo? Zvandakarongera vanhu ndezvekuti ndichavaudza pamberi apo, asi izvezvi tiri kungoti vane matambudziko ngavasungunuke kutitsvaga. Ndiri kuona vazhinji vanenge vachibatikana kuti inisisi hatina zvatinazvo kuti tibatsirwe. Vanhu tinongoti uyai chete, handiti Mwari akakomborerai zvinhu zvenyu zvinofamba, hakuna chinoramba. Kana uchinge wabatsirwa nemunhu ane chipo kuti akomborere, kana uri murombo unofanira kugara kwawo zviri nane, kana pane uri urwere unofanira kupora, kana riri basa unofanira kuriwanawo. Kana zviri zvinhu zvakabirwa ngazvidzoke, zvinhu zvako zvinofanira kutongofamba nemiteuro yatinoita. Dedzirai kanhamba dzenyu kune vanhu vari kuita zvekuti vanosvika noedita mavhidhiyo voisa nhamba dzavo vobira vanhu mari. Nhamba dzangu i0773 280 621 0773 280 621 ndidzo nhamba dzangu idzodzo. Ladies and gentlemen, mawanzwa Bishop Marimo, regai tivakumbira kuti mashoko avo ekupedzisira tobva taenda. Mashoko ekupedzisira ndeyekuti vanhu kana muchienda kumachechi, endai munonamata, musatarise kuti mukuru wenyu ari kuita zvakati, nekuti mukuru wenyu akadonha nemiwo yemaakutodonha. Munofanira kugara muri vanhu vakasimba, nekuti chinamato ndechenyu vanhu kwete vatungamiriri. Chinamato chinofanira kubata pakati pemwoyo wako, pekuti haufaniri kudhinguka nekuti mukuru kana mufundisi ane nzira dzaaita. Saka naiwe pachako unofanira kunge uri munhu akasimba pakunamata. Ndo mashoko andinawo. Ladies and gentlemen, mawanzwa mashoko aBishop Marimo. Anoti Apostle Chiwenga anogona ngewo akatongosanganawo nezvinhu zvanga zvakavateyawo, oro anogona nge vakangokundwa nemiedzo, asi munhu waMwari, munhu wenyama, zvinokwanisa kuwanika. Vabate pamanhamba dzabuda paskrini kana une dambudziko chero ripi neripi zvaro raunenge uda kubatsirwa. And with that we are out. Amen.